unyana wasuwa chamba umu. Oh, ndatu busy wakaisi. Esi. Asante nani panini. Ndodoro wochi. Oh, peswa. That's coming. Chapeta. Wapeswa. Vatsoro saka iyo ndina ruwa baba saka tikudivide so saka bhengi rako ndiripi draw bhengi ini rangu randadrowa ndini saka inini nauiti tatanga ini uyu yamene pakati pawo ndera chazotevera saka chitanga utanga anenge adyiwa ndianobuda saka aim yekuti uite bhengi ndeyekuti mafira vana ako mafira bhengi rako ndo kudya kwako uyasa bhengi repakolera angati hanzi ngatange nevana 3 ndikaramba kuti ndotangire nevana 3 its because unozivai vana 3 vavo yaro ndakafita kanotongodzva ndisakati ichidzvauka gunguwo senga mudodo vasikanadzirai vamwe gunguwo senga mudodo vasikanadzirai vamwe gunguwo senga mudodo vasikanadzirai apa toita tachize muvha kuna kudzokera kusure famba handi ta gunguwo senga ichi chimwana here ichichi chanya kuta chitoko gunguwo senga mudodo vasikanadzirai vamwe gunguwo senga mudodo vasikanadzirai vamwe yazodzva saka side rake ish saka noedi 55 chitangani vavi saka tatachize muvha noti ndandatanga naro ndichadiri ndichawina here apa ndakafita kuuya ndichifa mwari apa ndakafita kuuya ndichifa mwari iwe akakumachiriye imari jambira teisa teisa uni kuti ruoko rwangu ziguru uchandibikidzira wewe uchandibirira ndakanda kana bhengi mangu iwe bhengi ndaisa rakasiyana kuti handisakopera saka ranguwe iwe usati utamba zvaunodhirowerei ndinda kutotamba aiwa sendadzva zvadzatapedza vana vedusha nototibirira masikati machena yes kandiona ndotanga neripi achimbomira izvi ndida kutanga ndaona unakurwa nani anombomunakurira ke munokuudzirana kuna vanhu vanoda kutoudzira vamwe pano tikutokuonai asendapedza nani navo umundandaisaka ndachiudza ava kuti apa ndikuya nchidzva oidzva yes
asingaise mwana mugomba kana kurova nedombo mugomba anobva atsva. Zvatinenge tiri kufambirana zvoro tikunenge tiri kufambirana mabhengi apa tamino zviri kufamba seya Papa. Ndakafita kurohwa apa. Ndakafita kurohwa nomukomana. Mukomana kundirohwa. Ndikurohwa guys. Guys ndarohwa. Donesa chao. Unyana wasuwa jamba umu. Ndatoto busy guys. Saito watanga nalo ndora uropeza nalo. Apasa wane wana wanga 246. Hapa usina umira mushi. Natipa mawana. Wakona ndatoda izvatopara. Hapana. That is a move. Apasa wanaona 3 chagoinde ipi kwandisha. Angwe ndikauya apa. Ngolwa. Hapana. Change gate no food mitwe. Sari mwana wani nde apa. Nga wina ere guys. Tino wina ere boys zangu. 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 Tino Dine kupesera mai pamwe ndakona kuwina ka uyavhala takuona. Ndazvisiyana kana kuona. Ayo ngamira atimbotamba isiri yemagenti. Imachi? Isiri ngatimbotisi adaudzisa imwe chitu ngoba mapeti tako. Unoita sei? Inonzi chii? Ebank. Ingati sei vana 3. Pai mugomba. Mina kana kapedza mba matama nga. Tione kuti inoitwa sida kudzidziswa iyoyo. Vana 3. Unodzidzisa. Totamba tese ba. Uonde chamba Totamba tese. Munhu wese? Tese tawada. Sawa kuru vana. Watoona. Sika unoita sei? Yatambe. Dodi. Songo manyirana. Tongo dayo. Ayo. Bata pakona. Apa. Yeah, ande. Dodi. Ande kana tanenge mchidandida. Ande. Dedayo. Songo mchita. So wakutangirana. Mwari nzwara tangu. Dodi. Ndagenda tambai. Tambai ndagenda. Vana vangu vane vape iwo unoita sei unogenda waita sei? Pasina. So. Hondo zvainoitwa. Kugenda kudona. Saka ndodi. Mwewe mwadaka.
Vana vangu vakapera. Nasanda iwisise mira dzokerera futi ngadzokorere. Handiri kunzwisisa. Uri kuti tata totangirana ka. Ngosasanda uwisa kuti uraisi rukucha. Hayi kucha baba. Uyabate phone nishoni. Mira shona tanga uyu. Umnana 2. Umnana 2. Saka tinotangirana pakona tese todayo. 1 2 3 go. Ndonhonga. Todai. Apa papa na munhu ndamira. Saka yoka mira ndomirawo. Ayo tamira na tese. Face madrodro. Saka todi. Oh draw. Wow, saka yo amna munhu. Ai, wakasirisa je. Ndinoda kuti mundidzidzise. Ah, slow. Tosera. Inini. Saka inini ndo saka ntangira apa. Bosi wao jirapo ndodai. Wondo draft wako. Mira idzokererei. Mwana wangu ari umu. Ini ndiri kutanga game nekuti wadzirapa inda kudayo umu. Ndosiya ndoisa apa. Ndasa apa pandobva ndadayo ndatanga kutamba vana vako. Ndodayo. Right. Ndodayo. Ndotora. Ndoenda. Ndotora. Ndoenda futi. Ndotora. Ndoenda. Kusaka ndazodzva sei nekuti apa pana vana mazotaura zvetautaridza apa saka indadzva because umamuna vana saka ukunditamba zvewe ipaipo zvenei mari ndi kutamba here chirega kutarira handi but iwo siye watangira apa ndajira apa unotangira muna vana shoma but iwo ndititangira apa 1 pepe ndikeda titangire murove apa aiwa ndati daiso sika ukutadza kutangira apa bosi pangu apasina vana unowana vana unotangira pa unoda wotora vana vakawanda sika matibiridzira kaini atira mwachazotamba nogona tikuzoona saka wacha aiwa zvandiyasatapedza ndisandapera zvenyu chimbomira itoni saka ini ndodii apa ndonokora apa ndikadzodojira pashi ndikudayo so saka mine ndodai saka ndichatongodzva kaini ndatsva ndapedza mina ndirowo chiita tu warowa muso pati wadiwanawo nawo hapana munhu apa gemike haina zvokudayo so ndodai ndikadayo so apa pandosvika ndija ndodayo so ndasvika ndija touch is a move work wearing. Oh, please. Oh, sekarang tu pera. Hai, nanti aku bisa game ngapinde. Ayo bapinda kene ndiona ayo kama twizi ngambopinda tione unoigona herewe kedi uya neigona herewe chidaiwo wapinda mugomba chida shure pichana kana mutwina apera wopinda rika mwenye akangoryiwa uyu ndiye anopinda manzwa nekumisa munhu tione
Hasi mwana. Gente. Tamba. Waza. Waza dos. Ndi. Tamba. Tazira unobiridzirwa mwachitamba achizoyekera chitaita taiva asina. Ikuchanenga ndigona. Wotopera? 2 seconds. Buda out. Pinda. Auna. Anzwa birira. Ndini yo namba birira. Kana kene twajiwa. Wapera. Ngoja mabodi tu. Ndio mpumne tu. Umata na baba dada. Kwa sio uchungoda utanga nekona usingatenge nemwe kona. Thanks. Kwa wewe wasiri. Esi. Sasa ndio nani panini? Ndio wote. Sawa ndapera. Oh, peswa. Peswa. Tani komana. Chapeta. Wapeswa. Right, ma? Aunt. Oh, batanga. Yeah. Tutamba tena. Yes. Bea tamba gete. Tamba gete. Ganga no birira. Dawa jua. Ya, Ndio tamba pinda na Kennedy. Tamba pinda na Kennedy ni. Hiyo aliyo. Aliyo kama naona tamba leo makona udobuda. Muna chuni zwali kupilizira. Oh. Tora. Dayton! Dayton wakambata neruguru nezimba. Wakaritora neruguru nezimba. Dayton ndokuwina neruguru nezimba. Wakariwina. Otora winda. Dayton. Wanjema. Yes. Oh, njinda baba waliusa mari. Nilisa wanu. Oh. Jinda. Yerenga uone kuti unonovera munhu papi. Tura ava.